varume zanu PF iri very serious pamabasa ehu satanism. Maona zvakatwa ujinimbi uyu. Jinimbi, jinimbi, jinimbi. Achipedza kuita accident masiya wako kutosvika kwakuto. Dambura musoro iwoyo. Dambura musoro iwoyo. Ndo zvakanyanya kuipira upenyu hwepolitics ndokugara vanhu vakabatirana matemo muchitandanisana. Uyezve chimwe chinhu big mistake iri kuitwa nevanhu vezimbabwe vazhinji vari kuti rest in peace jinimbi, rest in peace, uri kunyepirana. This man is going to cry in fire. He's going to cry in hell fire. Hakuna rest in peace, kune inonzi rest in fire. Cry in fire. Nokuti munozviziva kuti munhu akararama upenyu achiita mari dzekuromba, achiita upenyu hwechisatanisti, achinwa doro nemahure, achidii, achisasana navo vachigocha nyama, but chirikadzi nenherera, vachirara nenzara, vachifungidzira kuti Zimbabwe iprivate company yavanoita nayo zvavanoda, vachiabhuisa mari dzenyika ruzhinji ruchichema. Ndo mufiro wacho, ndo mubhadharo wesatanism uyu waitika kuna Jinimbi. Mubhadharo wesatanism example yacho ndiani? Ndijinimbi. Ateera kugeena kwakaenda na Robert Mugabe, ateera kugeena kwakaenda na Perens Shiri. Waenda Jinimbi uyu, usadzoke Jinimbi wazvinzwa. Usadzoke iwe, tutoda kuti idioti Mnangagwa akasire kuteera ikoko. Ikoko Jinimbi, mudane idioti Mnangagwa, mudane na Chiwenga vakasire kuuya ikoko. Hatichavada kuno isu.